Rufaro, ndoitwa madzimai Angela. Ndoda kungopindawo munhandare kunotandara naEria mambo nokuti takanzi Yesu tiri kuuya kunotandara naEria kana tauya mukati mekunamata. Tisati ndataurawo nekudzokorora zvishoma shoma zvandakanzwa kumbiri yemudzimu noera. Ndinoda kutenda vana baba vadai kuya kunotizarurira Masowe. Vakauya kunotiparidzira gumi remitemo. Vakatiparidzira mhiko nemirau. Vakatiparidzira nairo rwendo nemabasa ewakatumwa. Tinotenda nekutizarurira Masowe. Ini ndauyawo ndoda kutaura zvishoma zvakandakanzwa mbiri yemudzimu noera. Asi ndisati ndataura regai ndimboimba. Kana nyika ikaramba, tondobvunza kuna Zimabhi. Kana nyika ikaramba, tondobvunza kuna Zimabhi. Tondobvunza, tondobvunza, tondobvunza kuna Zimabhi. Tondobvunza, tondobvunza, tondobvunza kuna Zimabhi. Kana nyika ikaramba, tondobvunza kuna Zimabhi. Kana nyika ikaramba, tondobvunza kuna Zimabhi. Tondobvunza, tondobvunza, tondobvunza kuna Zimabhi. Aiwa aiwa, tondobvunza, tondobvunza, tondobvunza kuna Zimabhi. Yemini. Ndoda kuvatendawo Mwari Baba. Vandichengetawo kusvika mukati mezuva ranhasi ropa nenyama nemweya zviri pamwe chete. Ndinovatenda Baba dai vaunganidza umwe noumwe auya mukati mezuva ranhasi mukakuya kunonzwa naidzo mharidzo. Dai nekuti mbiri yemudzimu noera iri kuya kunotaura ichiti chii. Ndisu takadiwa takakokwa tikabviswa mukati maiyo nyika. Matakanga tichibata mabasa akawanda ataurwa ndanzwa pamambo kune mambo paridza pekutanga. Zvikanzi taibata mabasa akaora. Nokuti vamwe vakanga vari vanadhuri, vamwe dzakanga dziri mhondi, vamwe vakanga vari mhombwe. Asi tose takauya tikadaidzwa nembiri yemudzimu noera. Tikanzi uyai mukati memasowe, uyai ndikuvakei. Takauya mukati memasowe tikauya kunosangana nechipo yeManuero. Zvichidurirei yeManuero tsitsi dzedenga. Jetsi dzedenga ndo dziri kuya kunotitaurira kuti iye michuya inditeverei varume, nditeverei vakomana nevasikana. Nokuti iyeni ndini ndinoziva kucharongedzwa dai nemweya yeyo. Iyeni ndini ndinoziva kwamuchaenda kana musi wauya kunopararana. Nhasi uno tinoudzwa dai nekuti munhu kana achiparara zvinofamba sei. Takauya tikaudzwa zvikanzi dai nekuzuva rekuparara kune munamato unoitwa. Ndakanzwa iye izwi achiuya kunotaura. Zvikanzi. Ndaona kudenga kwaputika volcano yabva kumusoro kudenga ikauya ikapisa vanhu pasi. Zvikanzi asi imi kana mukaramba makabatira muchere muri pakunamata muchinditevera. Zvikanzi muchauya kunowanikwa muchiuya kunoponeswa. Muchawanikwa muchiuya kunowanikwa muchichengetedzwa. Iyesu ngatizvitendei vana baba nokuti chatiri kufamba nacho chipo itsitsi dzedenga. Ndiye mwanakomana murumbwana mwana wababa. Atiri kuya kunotevera kuti agoya kunotishiisa kumagumo. Akanzwa zveachiuya achitaura akati. Zvikanzi nerimwe zuva hanzi vakanga vari vakagara zvavo. Pakauya murume akauya achitaura navo. Achibva avataridza zvikanzi ndoda kuti ndikuratidze zviri pano. Vakaratidzwa ari magonhi nemagonhi nemagonhi akawanda. Vakabvunza kuti sei muri kundiratidza iwo magonhi aya akawanda. Zvikanzi magonhi aya ane zvaanoreva. Vakabva varatidzwa dai ranga riri gonhi rekutanga. Zvikanzi vakaona hanzi makazara misodzi nemisodzi. Vakaratidzwa rechipiri. Zvikanzi vakaona makazara mbiya, mbiya nembiya. Zvikanzi umwe neumwe akapiwa yake mbiya. Mumwe neumwe mukati membiya yake ndomakanga muchiinda zvaakanga achichema. Ndomakanga muchiinda dai nenhamo dzake. Ndomakanga mune dai nemisodzi yako. Saka mbiri yemudzimu inoera ikabva yaratidzwa zvedai nerimwe gonhi rechitatu. Zvikanzi mugonhi rechitatu vakabva vaona makazara mabhetimaya. Mabhetimaya anga akazara nekutaura. Zvikanzi chii chaakudiwa. Zvikanzi kwaakudiwa. Kwaakudiwa masoja, kwaakudiwa vakazvipira. Hakuchadiwa mbwende mukati merwendo rwataakufamba.
zvikanzi nembiri yemudzimu noera ndinoda kuti ndigokupai upenyu hutsva zvikanzi asi upenyu hutsva ndichakupai kana maenda mukati mejorodhani jorodhani rikauya kunoverengwa kunzi ndiro rumuko zvikanzi kana maenda kunopinda mukati mejorodhani muchauya kunobuda maangirozi muchauya kunobuda mavanhu vakanaka mavanhu vanoteerera saka yesu tiri kunzi ngativhei mukati mekuuya kunosvora chatiri kufamba nacho tiri kunzi ngativhei mukati mekuuya kunotuka takambodzidziswa zvikanzi vamwe vanouya kunobatsirira panenge pari kutaurwa chakaipa pamubereki zvikanzi yesu ngativhei mukati mekuita mabasa iwayo asakarurama tiuye kunovhikira dai vabereki vedu tigowanika tichiuya kunoramba tichiteverera dai mune zvavanouya kunotaura ndakambonzwa vakaenda mukati menyika yeruwaniko mugore ndofunga 2018 vakadzoka vachiimba vhesi zvikanzi tichabvunzwa ye tichabvunzwa yeye tichabvunzwa yeye nagabhurona tichatongwa ye tichatongwa yeye tichatongwa yeye nagabhurona tichaverengwa ye tichaverengwa yeye tichaverengwa yeye nagabhurona rufaro kwamuri rufaro kwamuri asi tichatongwa iyesu nagabhurona zvikanzi tichaverengwa naiye gabhurona zvikanzi tichauya kunobvunzwa iyesu saka chii chatichauya kunobvunzwa vana baba nana amai zvikanzi yesu tichauya kunobvunzwa kunzi makambomuona here murume uyu achiuya kunoparidza makambomuona here murume uyu achitaura zvekumusoro kudenga makanzwa here zvaakanga achikuparidzirai nezvaakanga achikudzidzisai yesu ndisu takauya kunodziratidzwa dai naidzo ngirozi mugore ra2016 taenda mukati menzvimbo yejorodhani pakauya kunoburuka ngirozi dzose neuwandu hwadzo tikauya kunodziona dai nemumba matakanga takagara makawanika makazara ngirozi dzichingobhururuka wese munhu paakanga akagara anga akagara aine ngirozi zvikanzi ndo zvatichauya kunobvunzwa vana baba nana amai tichauya kunopindura tichiti kudii zvikanzi yesu tichauya kunotongwa kana taakutongwa tiri kuuya kunobvunzwa kunzi makagoita sei pamakaona zvamakaratidzwa pamakanzwa zvamakaudzwa makazoita sei mbiri yemudzimu inoira inogara yakauya ichititaurira dai nezvakavanzika ndakanzwa ndinoyeuka rimwe zuva mbiri yemudzimu inoira ichiuya kunotitaurira zvikanzi kwanga kune mumwe murume aidzi chiwashura akadimurwa musoro nevachena nokuti akanga apfimba mukadzi wemurungu mweya muchene ukauya ukatiudza dai nezvakanga zviri mukati menzvimbo inonzi pashangani zvikanzi pashangani pane tsoka yagabhurona zvikanzi kwarusape kunokuma mombe hanzi unonzwa dzichinzi heki heki dai nenguva dzemausiku kana kunze kwaakuedza zvikanzi kwamutoko kune mupini mupini webadza unongotamba tamba uri wega tikaudzwazve kune vanogara mukati menzvimbo yebhikita zvikanzi 36 kilometers kubva mubhikita mumugwagwa unoenda kwamutare zvikanzi kune zviriko zvicherwa zviriko zvinokwanisa vanokwanisa kuti vagoinda vagoona kunobatsirika mbiri yemudzimu neira ndeiyo iri kutaura kuti handifambi nevanotambura handifambi nevanorwara takaona rimwe zuva mbiri yemudzimu inoira ichiuya kunotaura ndinorangarira mumwe musi kwakauya iye anonzi nditumei ini akauya achitaura achitaura kuti iye vakanomudimbura musoro kuindia auya kunovataurira kuti mombe haina matwe achiuya kunotaura chokwadi iye nditumei uyu ndeye vatinoziva saTomasi isu tainzi Tomasi akanga asingatendi kuti Jesu akafa saka akati iye ndinoda kuti ndizive kuti ndimi chaiye Jesu ndinoda kuona mavanga akabva anzi huya akaenda kunoisa kunyika ruoko rwake mukati meronda muvanga raYesu Kristu zvikanzi ndiyei nditumei akauya kunotaura apedza kuuya kunotaura chishamiso kwakabva kwauya mumwe achiuya kunotaura zvikanzi ini handisirini Tomasi ndanga ndichitaura ini ndinonzi Kristofa ndiri kuuya kunotaura Kristofa akabva uya achitaurawo nhau dzake taura kwakauya murume umwe jinda rinonzi Mateu rikauya richiuya richitaura vana vababa ndiri kuda kuti tione tiratidzane kuti watiri kufamba naye ndiani watiri kufamba naye akamira sei machinda
achinda akawanika achiuya kunochinjana achiuya kunotaura ari pamunhu mumwe chete hanzi Yesu ngatiuyei kunotya ndozvatichauya taakuuya kunobvunzwa ndozvatichauya kunoonwa taakuuya kunotongwa nazvo ndotichauya taakunoverengwa pakutadza kana kuverengwa pakugona kuti tigoverengwa taakumuka tiri ngirozi zvatiri kuita nhasi uno tichiuya kunovaverenga vakafamba kare ndivo vana Thomas vana Peter nana Pauro nesu tiri kunzi tigowanikwa tichiuya kunoverengwa mbiri yemudzimu inera yakauya ichitaura dai tapinda mukati menzvimbo yekinya takabva taimbirwa vhesi zvikanzi teurira vagaratiya teurira vagaratiya teurira vagaratiya vawane umambo teurira vagaratiya teurira vagaratiya teurira vagaratiya vawane umambo teurira vagaratiya teurira vagaratiya teurira vagaratiya vawane umambo amen mbiri yemudzimu inera yakaura vagaratiya vakaverengwa kunzi vanhu vakaoma musoro baba Johane vachinzi vachitumwa pasi vakati nditumei hangu iyeni kundudzi yemutema yakaoma musoro ndinoiziva nokuti vakambondidambura musoro saka mbiri yemudzimu inoera yakatiimbira vhesi teurira vagaratiya saka hanzi iwe pauri zvibvunze kuti uri wagadzirisa here wabva here pakuita mugaratiya mbiri yemudzimu inoera yakagoya ikatitaurirazve zvikanzi iyemi kana mauya kunopararana kunowanika kuchiuya kune munamato unouya kunovakwa wekuti iwo ugowanikwa uchienda kunoverengwa kumusoro kudenga mbiri yemudzimu inoera ikauya tikaudzwazve zvikanzi kunyika yematoropiya kuethiopia kwakadimburwa musoro wababa Johane zvikanzi kune magati ariko zvikanzi magati aya achada kuenda takarongedzera achaenda kunotorwa makapfeka menduro ndidzo menduro dzatakapiwa dzatiri kunzi koshesai mendurona koshesai menduro dzamakapiwa nokuti dzine basa radzo hatina kupiirwa kuti tiuye kunoshongedzwa tiuye kunochena asi kuti tigowanika tichiwanika tichidzishandisa mukati memabasa tigodzishandisa pari kudiwa regai ndimboimba zvakamboimbwa kare nembiri yemudzimu unoyera zvikanzi Nairo zuva rekutongwa vakatadza vachachema Nairo zuva rekutongwa vakatadza vachachema Nairo zuva rekutongwa vakatadza vachachema amen rufaro kwamuri ndozvamboya kunotaurwa zvikanzi takanzi tichabvunzwa nagabrona tichatongwa tichaverengwa ndokuimbwa kwakaitwa kumakore zvikanzi nairo zuva rekutongwa vakatadza vachachema nokuti zvakanzikana nguva yacho yazosvika iyi kana wasvika pakaoma hanzi kana neshumba chaiyo inoramba kuuya kunokudya saka Yesu tiri kunzi ndiyoi nguva yatiinayo ngatigadzirirei vana baba nana amai ngatiitei zviri kudiwa nekumusoro kudenga Emmanuel ari kuuya kunotitaurira zvikanzi kudenga kunoenda vakarurama saka iwe kunge wakarurama ndokunge uine rudo uine tsitsi uchida ari parutivi pako uchiita tsitsi tichiuya kunochengeta dai nenherera tichiuya kunochengeta dai nechirikadzi mbiri yemudzimu unoera makare kare iwayo yakambotiimbira zvikanzi itai muchiziva tichasangana pakuparadzana kwenyama aropa nemweya pakuparadzana kwenyama ropa nemweya pombai muchiziva tichasangana pakuparadzana kwenyama aropa nemweya pakuparadzana kwenyama ropa nemweya ibai muchiziva otichasangana pakuparadzana kwenyama aropa nemweya pakuparadzana kwenyama ropa nemweya amen rufaro kwamuri hanzi itai zvese zvamuri kuita mabasa akaipa asi muite muchiziva nokuti zuva rekuparadzana kweropa nenyama richasvika zuva rekuparadzana kweropa nenyama rikana rakwana uchauya kunotongwa kana wauya kunotongwa hanzi uchaenda kupiko iwe uri kugadzirira nhaka yako kuti ugoenda kupiko iwe uri kugadzirira kuenda kudenga here
Uri kugadzirira kuenda kugehena here? Kwakanzi uchatsva akasingaperi kasingagumi. Hanzi Yesu ana baba nana mai ngatizvibvunzei. Nokuti hanzi Yesu tiri kuuya kunotaurirwa. Kana dai vakafamba makare, vakanzi vamwe vakafamba vamwe vakaenda naNoa, vamwe ndokusara munzira. Vamwe vakaenda naYepita, vamwe ndokusara munzira. Vamwe vakaenda naPauro, vamwe ndokusara munzira. Zvikanzi nhasi uno ndeisu tiri kutaurwa kunzi ndiyo inguva yakafana nenguva yaNoa. Yakanzi gadzirirai, uyai tivake ngarava, kuitira kuti Yesu musi uchauya mvura tigowanika tine pekuhwanda, kuitira kuti musi uchauya kunoparadzwa nyika Yesu tigowanika tichiuya kunoverengwa. Rufaro kwamuri. Enda na mujoni uyo agara pazeya, atore penzura yake anyora zvakaipa. Ona mujoni uyo agara pateya, atora penzura yake anyora zvakaipa. Ndaona mujoni uyo agara pacheya, atora penzura yake anyora zvakaipa. Baba munenge zvenyu imi musingationde, Moriko kudenga ye. Baba munenge zvenyu imi musingationde, muchitiona zvenyu imi muriko kudenga ye. Baba munenge zvenyu imi musingationde, muchitiona zvenyu imi muriko kudenga ye. Enda ona mujoni uyo agara pacheya, atora penzura yake anyora zvakaipa. Yemini. Rufaro kwamuri, rufaro kwamuri. Aiwa, ndinoda kutenda mbiri yemudzimu inoyera iri kuya kunosusukidza iyoyi Mharidzo. Zvikanzi mujoni anenge akagara pacheya, hanzi ari kutora penzura achinyora zvatiri kuita. Ndo yakanzi kamera jini iri kuwanika ichiuya kunotitora. Hanzi hapana chakavandika chaunoita chisingaonekwe kumusoro kudenga. Hanzi Yesu tinofunga kuti kana dai tikange tiri murima tikabata mabasa akaipa, hanzi hapana anotiona. Vanhu vaMwari, vana vababa, vana amai, ngatirangarirei, nokuti hanzi Mwari variko. Hanzi Mwari havarari. Mwari vanoona zviri mumvura, Mwari vanoona zviri mumhepo, Mwari vanoona zviri sipevu. Ndinorangarira mbiri yemudzimu inoera ichiuya kunotaura kuti vakaenda rimwe zuva mukati menzvimbo kumaputo. Zvakanzi mumaputo kune gomo rakakura zvikuru, kune gomo rine chitubu chiri pamusoro. Asi vakati vachibva ipapo vakaenda kunopinda pane ninga. Mukati meninga umu vakanosvika kune nzira inonzi inobatanidza, inopinda mukati menyika yedu ichibatanidza nechipunga bhaira. Zvikanzi iyo nzira iyoyo iri pasi. Asi zvinhu zvakavanzika zvatisingazive isu, zvatanga tisingazivi, zvatiri kuuya kunotaurirwa, zvatiri kuuya kunodzumbunurirwa naiye wakatumwa. Tinogara mukati menyika yedu inotaurwa kunzi nyika yedu yanga iri nyika inoyera, yanga iri nyika yanga ine zvicherwa zvakawanda, yanga iri nyika yanga ine upfumi. Asi zvakauya zvimwe zvikauya kunowanika zvichirerutswa nevachena vauya mukati menyika yedu. Asi Yesu tiri kunzi ndakuda kuchikudzoserai vana vababa kumavambi, kuti nyika yedu iende kunodzokera pakuyera kwayakanga iinako. Ugariko hugowanika huchiuya mukati matiri. Nhasi uno tinochema nhamo nenhamo mukati menyika dzedu. Hama dzedu dziri kutambura dziri mukati menyika yechizvarwa, asi tinaye anokwanisa kuuya kunogadzirisa iyoyi nyika. Chii chiri kutadzisa kuti zvinhu zvichiuya zvichinaka? Zvine mwaka. Asi Yesu hanzi tiri kugonera here kuti kufamba kwatiri kuita naye wakatumwa? Nokuti ane nhano ndima mutizwa dzaari kuuya kunofamba, dzatisiri kukwanisa kuti Yesu tigone kuna kunoyererana kufamba naye. Saka Yesu, vanhu vaMwari, hanzi ngatichemei kuna Baba. Hanzi kana tichinamata, ngatinamatei tichikumbira, tiuye kunofamba tigone kuteerera, tigone kutevera mumashure mumatsimba ake. Tirege kumutungamirira mberi, nokuti Yesu hationi, hatina maziso, tiri mapofu. Iye ndiye ari kuziva, ari kuona zviri mberi. Ndinoyeuka achiuya kunotaura tine rimwe zuva masviko rimwe rinonzi Sinyoro rakabva kuMount Darwin rakauya rikasvika richiuya kunotenda.
pamutumbi wababa vedu. Zvichinzi ndinokutenda nebasa ramuri kubata. Zvikanzi ndinokutendai nekusunungura nyika ino. Mwaya muchene wakataura ukati dai nhasi uno nezviri kuitika mukati menyika yenyu yechibaro. Ndinogona kuigadzirisa nemazuva matatu. Zvinorevei kwatiri vana baba vana mai. Hanzi ngatifungisisei tigofungisisa. Zvikanzi kana taakumutevera uyu murume uyu, ita kuti unge wazvipira kuti waakumutevera nemoyo chena. Ndone moyo wako wese. Ndosaka kwakanzi ini ndakuda vana masiye dzimba. Zvikanzi zvakanga dziriko heroes magamba. Magamba echikadzi vana Veronica, vana Maria. Maria hanzi pese pese pakanga pari kufamba nemwana komana. Saka nhasi uno zvichimbonzi bvunza, "Ai Maria, waifamba naye?" Bvunzai Maria, waifamba naye. Bvunzai Maria, waifamba naye. Bvunzai Maria, waifamba naye. Vanambai Maria, hanzi ngatiregei kusarira shure. Nesuwo tinofamba tichitevera mumashure mhewa akatumwa. Tirege kusaririra kure kure. Nokuti Maria akanga achingovapo pakanga pachifamba mwanakomana. Kusvikira dai nezuva paakauya kunozowanika achauya kunoparadzwa. Dai nezuva rekumuka Maria ndiye akatanga kuenda dai nekubwiro kunoona kuti Yesu anga asisiko. Saka vanamai Maria nesuwo tinaro basa. Zvikanzi ngatimirei tiri pandima yedu. Hakusi kureva kuti tinenge taakunopinda mundima dzana baba. Tiyesu tiri kutaura kuti ngatimirei tiri pedu patinenge. Tine pedu patinonzi tibate tiri. Saka ndiri kuti iyeni umwe neumwe zvibvunze pauri kuti iwe ndiwe here uchada kusara munzira, iwe ndiwe here usiri kuda kuenda kunosvika nerwendo. Nokuti kwakambonzi zvikanzi chitsividzo chemuchinjiko chakaoma varume imi. Zvikanzi anonzi dhamureta uyu ndaona mangwana mamuramba uyu. Saka iYesu taka tiri kutopiwa yambiro. Kana tapiwa yambiro uri kunzi gadzirira ka kana wayambirwa chigadzirisa uchipinda panzira yakanaka. Rufaro kwamuri. Rufaro kwamuri. Inini hangu handichina ikurekwa, ndinoenda ndosiyirawo vamwe kuti vagouya vambotaurawo tigowanika tichidzidza zvakawanda. Nokuti kuawanza hakusiriko kuagona. Ndinosiyirawo pano ndichivatenda baba nekundidawo nekundichengeta ropa nenyama nemweya zviri pamwe chete. Ndichivatendawo nekundichengetawo nemhuri yangu. Ndichasiya hangu nekuimba. Inokumbira rusimbi, rusimbiso baba Johane, baba Johane. Tinokumbira rusimbi, rusimbiso baba Johane, baba Johane. Tinokumbira rusimbi, rusimbiso baba Johane. Baba Johane, tinokumbira rusimbi, rusimbiso baba Johane. Baba Johane, tinokumbira rusimbi, rusimbiso baba Johane. Baba Johane, tinokumbira rusimbiso baba Johane. Amen. Mukomborerwe naizwi, haleluya, amen.